Tinokudokezai mabuja akanaka. Tauya nhau dzanyasi zuva rechi25 mwedzi uno waiye Ndira. Mazuva 550 aJobhosikari agara mujere akaita kunyangara. Kaiti kunyepa zviri munhau dzanyasi yadokerera richipisa kwadonhedziwa bhambu nyasi naChamisa achireketa kuti iye achada zvekuita noiro bato roCCC agoreketa kutoti aiwa ZANU-PF wakagoita madiri aJojina, wakagopa vanhu mari, wakagodini kuti bato riri parare. Kuno abva ataiwa ndichazvidaba, ndafiniwa, ndadichiwa, sarai muchiita zvamunoitazvo muone kuti zvinodii. Paareketapo washoma wanga wari kuzvifungira kuti ndo zvichaitika, washoma wanga wari kuzviziva, asi zvaningisika kuti aiwa wazhinji wareketa padandemutande wari kundoreketa kuti aiwa tinewe Chamisa, tinewe Chamisa, tinewe Chamisa. Izvezvi kureketa kuno mamwe maMP anosanganisira Fadzai Mahere, Nicola Watson, Ngadziore naiye Makam wabva watoti aiwa tichazvidaba. Wamwe warindoreketa masoko okuti kwai I stand with Chamisa, I stand with Chamisa, we stand with Chamisa. Asi wari kureketa kuti taakusiya bato roCCC tichiteera kuri kuenda Chamisa. Ipapa ndo panochanja chopfeneka. Tikutondoimba kutoti iye Chamisa yaakuziva vanhu vache, hwii kundoreketa kutoti nokubvuma kundoti wese andoti inini I stand with Chamisa obva atomusiya aripo paachaita zvimwe zviri pamberi. Rekai tigoramba takandoringa. Ipapa tikaramba takaringa, Tshabangu aribe chaareketa, wazhinji wari kutomutsvaka nemaziso matsvuku chaiwo akaita piriviri, asi ati aboyeka aba kuti arekete kuti ari kufungei nozvareketiwa naChamisa. Kureketa kuno chinonyanya kunakidza kutoti usu hwaChamisa ndo hwasara pabato, asi iye Chamisa wacho asisipo. Mabuja, rekai tione hwendo huno kuti zvichapera sei. Wamwe wagototi Chamisa yo anenge akufunga kuita bato rino ruwara rwacho. Rekai tione kuti zvinenge zvichienda nokupi. Hwendo huno wakafitira kupedza makara ese kana zvikaramba zvidani. Mamwe makore mairi anofanira kupfuura zano isati yabva. Kaidu tirambe takaringa kwazvinenge zvichienda. Kwaino vamwe warakashiwo ZANU-PF kwai aiwa takazviziva kare ndo zvaachaita Chamisa yu nokuti ari benzeru. Hede adai ari benzeru ko waigovhundukei kureketa kuno wari kuningisika sokutoti waakusaya kuti woita sei nokutoti mari dzavari kupuwadzo dzinofanira kuseenzewa. Kuno apa pachiribe chokusenza. Chamisa yo ati aiwa chisara ino bato renyu ndichiri kuzvidaba, ndikudaba ipapa ndakutotanda zvitsva, ati achatinyepa kuti zvinenge zvitekaira sei. Rekai hedu tirambe takadifamba tichimirira kuti azotinyepe kuti anenge afunga kuita zvipi nozvipi. Kanzuru yokwamutoko yagoreketa kutoti yakuda kutanda kumanikidza wanhu kuti waite mabhini okuti aira manyara. Kwai izvezvi hwendo huno kubvira kumavhenda wese ari kutengesa anofanira aino bhini rache. Tumabhizimusi tuwo tuduku tunenge tuino mabhini mairi, wamwewo wati pakati matatu. Mabhizimusi makuru kwai anotofanira kuita mabhini 4 chaiwo. Zvikange zvakadando heno kuti vanhu vachazoterekera chere zvokuita kutaya manyara pasvinu. Ticharamba hedu takaringa nyaya yemanyara iyi kuti inenge ichienda nokupi. Kumwe kuita kwaitika nyasi kwaburika masoko iwo kutoti Themba muriswa sabhuku kushurugwi. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangara. Rekai hedu tirambe takaringa hedu kuona kwazvinoperera. Wamwe wagotoreketa kutoti Themba yu aiwa achidibe chinotembeka. Wamwe wagotomuti anenge ari sabhuku vhura zipi. Zviribe vanoziva kuti zvinenge zvichienda nokupi. Rekai tirambe takaringa. Kumwe kuita hurumende yedu kunoita kunyadzisa kureketa kuno kwaburika kuti kwai iwo wasori onyika masiyaiwo kwai wakuita wachimisa mabhazi ari kubva unze konyika kunyanya ari kubva paZambia apa kuti watsvake kuti kunochere zvinhuzvo Starlink zvatumirwa. Wari kutoda chaizvo kuti irambidziwe, asi kunoka inorambidzika nokuti maitiro airi kuita
aiwa masvinu ndikaimuone ipapa ana ikoneti waakuita kuchema chaiko kusvinu charamba edu takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupiwa. Kwai kuno wakuru pakambani yoProfBank Consultancy wanosanganisira Musa Mondi Chikupo pabodzi pono mukuru watyairi Brian Chande kwai wagobata mumwe mutyairi wakamuendesa kuZambia zvisiri pamutemo, akakubiwa akavhiringidziwa kwai nokuti anga ataika akaenda kokutura fotereza nzvimbo yaaisafanira kukuturiwa. Pakaita kunyangara. Ikaitione ipapa kuti zvinopera sei nokutoti akakuwadziwa murume izvi zvikuita kuhwadza kureketa kuno. Tikaringa zvokiriketi, woZimbabwe kiriketi wagoreketa kutoti warambidza Wesley Madhevere pabodzi poona Brandon Mauta mwedzi mina nonyaya yekusvuta mbanje. Apawo Kelvin Kasuza abatiwawo pakare nonyaya yebodziyo heno kuti achaitiwa sei ticharamba takandoringa. Wafana wamudiro mbanje wakadari tadza kuita tusvinu nonyaya yekuda mbanje basi iti zvakaita kunyangara. Varume vari kutamba mutambo wekiriketi vapuwa mubairo wokunzi kwai ndo varume vari kuita tusvinu mukusimudzira mweya wekiriketi. Mweya wekiriketi iyu kwai mweya worudo nomweya wekuita kuti vamwe vareke kugovhiringidzika papfungwa kana muchinge mawaja. Aivati kuti zvakanaka zvisvino tikaizvoenderere mberi zvakadando. Tikaringa dzirikitika pasi rese kuSouth Africa dare ikweyo ranyepiwa kutoti kwai Kelly Khumalo ndiye nyakudaidza vanhu vakagwarasha senzo meiwa. Heno rikaiti goramba takaringa kwazvinenge zvichienda. Tikabhura kuenda kuNamibia kwai mutungamiri wenyika ikweyo andoitawo zvaitiwa naMugabe zviya zvekuenda korapiwa kunze kwenyika. Kwai chirwere chegomarara chaanacho aenda korapiwa kunyika yeAmerica. Ko wakaika zvipatara imo muno motsvaka kaa wakuru vanosenza vanoziva zvokurapazvo zvese zvirwere zvese moita kuti zvirapike kaa muri munyika menyu. Jono nyika dzakaita sana South Africa idi zvakaita kuoma chaiko. Tikaitione kuti zvinopopera sei tikundosvira kuti apore nokuchimbidza mukuru uyu. KuKenya vari kuita kufara izvezvi nyasi wadokerera vari kuita kupemberera. Kwai kwabatiwa chicheriwa chocoltan chinozikana kuti chinosenzesiwa maningi mukuita kokunadzira mabhatirodzi motika, mukunadzira zvomafoni, mukunadzira zvese makombiyuta, mareptopu. Wanota wabiedu. Apa chinoboyeka ba kunyika zhinji zvokuti nyika inacho chicheriwa chizvizhinji imwe iDRC. Tikaitione kuti vaneikona chiri kuisenzesa zvisviniwo kukinyawo. Nyika yeBritain kwaizvezvi yagoreketa kuti aiwa yakubenhutsa zvinhu zvinosvika 32 pachirungu zvakange zvakapambiwa kubva kunyika yoGhana. Tikuramba tichiti makorokoto okunowa kuGhana wakwanisa kuti zvinhu zvibenhuke. Tikakwira kuenda iko kuSaudi Arabia kwainyasi kwavhurwa chitoro chinotengesa hwahwa. Hwomumango hunodiwa wakomana. Hwomumango aiwa paribe anohusaya. Ipapa nyika yeSaudi Arabia inozikana kaa nochimoziremu. Kwai chimoziremu chinoda bahwahwa zvachose. Kuna apa ndo wanga watosarira wakatoona kutoti ana Dubai vari kuramba vachindoita mari. Zvinhu zvese zvinonzi zviya hazvibvumiwe pachimoziremu ikoko vanozvibvumira. Saka waakudawo kuita mari. Unobva waita kuona kuti wabiedu wari pahasha chaipo nokutsvaka mariko. Tikaitione hedu kuti vanenge vachiikona chiri kuipedza nyaya yacho. Ipapa tikaringa mutambo yoAFCON iriko izvezvi. Nigeria ichazotamba noCameroon, Angola noNamibia, Cape Verde ichiringana usuno Mauritania, Morocco noSouth Africa, Mali inenge yakahwapurirana noBurkina Faso, Senegal noIvory Coast, Egypt noDRC, Equatorial Guinea inenge iripo ipapo noGuinea.
tikuramba tichiringa tichiona kuti zvinombopera zvakaita sei, tinenge tikunyepaipo zvinenge zviri kuitika po. Takadaro zvedu mabuja kwanyasi tikaiti difamire pano, ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.